Pamusoro mambo, pamusoro dad. Ndauya nenyaya. Case number 205 of 26. Inhau yakamhanhara nazvikomborero zvishoniwa. Anobva muvillage yepaChigigi. Achimhanharira Elson Kadende. Anobvazve muvillage yepaChigigi. Iri nhau yemarriage dispute. Saka ndechigigi wayo. Sakunda. Vangwasara panze. Ndichakumbirawo mumhanhari asimudze ruoko rworudyi kutedzera zvandakutaura kumashure. Ini zvikomborero shoniwa. Ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Ise ruoko pasi. Ndoya kuna Elson Kadende. Ndokumbira kuti musimudze ruoko rwenyu rworudyi mutedzera zvandakutaura kumashure. Isa ndoto. Ini Elson Kadende. Ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chise ruoko pasi. Zvikomborero shoniwa. Ndokumbira kuti uziviso dai. Vachingogara. Vachigara munogona kutsanangurira dai. Pasara secretary. Ndokumbira kuti uziviso dai muchidimbo wakagara pasi. Tasakisa kuti mumhanharire Elson Kadende. Pamusoro changamire. Pamusoro wedare. Ndakauya nenyaya pamusoro paElson Kadende nokuda kwezvifuyo kumusha. Elson munhu anga aenda nemunhukadzi. Saka aenda kudaro akatisiya ndine zvifuyo nezvose paChigigi. Haana chaakatakura. Saka aenda kudaro. Akaita nguva asingatariri zvekumusha. Pane imwe nguva takambenge tine vashandi vakangwara. Asi zvakanetsa kuti vabhadhara. Svika pane dzimwe nguva dzatakamanikidzira. Takamboendesana kumapurisa. Kuti munhu iye abhadhara. Akatengeswa mombe kekutanga. Pechitatu pachoni ndobva panzi patengeswe mombe panoda kubhadharirwa mwana. Ndobva ndabvisazve mari yokuti ndiripire mushandi akanga ari pamba. Ndobva tachizobva muna December kusvika April. Mushandi uyu asina kubhadhara. Saka asina kubhadharwa kudaro ndakazosvika pakusungiswa nemushandi kuendeswa kuLabour Court yeBhindura. Ndaendeswa ikoko zita rakanyoreswa ndera. Takonana nemushandi ndakamuti dai wafonera baba nokuti ndovangu vakamisa vachiti inini handikupei mari ndoda kuti ndimubhadhare ndega nekukesha. Iye akati handina chitupa. Saka ndikati ko wadi kuti ivo vanyoresa zita ravo. Zvanzi akwe ndobva ndati uchivafonera tinzwa kuti vanoti kudii. Ndobva wafonera vakati tengesai danga racho neresi. Ndinomupa mari yake. Ndakatoti hazviite kuti mhinduro inopiwa yakadai iperere pafoni. Ivo chindipa 2 weeks dzekuti ndinotaura navo. Nekuti inhaka inotoda vanhu vakagara. Pa2 weeks isvo nderekuti ndoenda pandinonotaura navo ndichidzokera nevana vechikoro. Rimwe svondo iri pakati pane mombe zhinji dzisina kupiwa dzakambenge dzabuda. Ndonogadziriswa saka panguva iyoyo panondikwanira. Saka tajamba chikamu ichocho izvo ndakazoendeswa kudare. Ndangadarira sabhuku. Ndobva ndazoendeswa kudare rekuLabour Court. Kusvika uchiendeswa matare nani? Nemushandi akanga ari pamba. Saka idzodzo nyaya dzapera ndobva tatogara. Zvanga zviti zvokusvika pana April gore rineri. Saka tagara kudaro May June hapana kubhadharwa munhu. July ndobva wazofona ndada kuuya kutaundi vakati ndichitsvaga munhu kuti anosara achitarira zvifuyo. Menyu kuitira kuti muzowana mafambiro nekuti munenge muchida kubuda. Maifona kuna ani apo? Kuna iwo Kadende, Elson Kadende. Saka munhu ndakanga ndagara ndatsvaga kudhara pamwedzi
kubva April, May, June yacho ndiye munhu akazongosara achingoritarira zvipfuyo izvozvo. Saka dambudziko razoya pakuti ndazoenda kutaundi ivo vakazosangana netsaona yekukuwara kwavakaita kundu. Wakuwara kudaro tichienda kuchipatara vatifonera kuti ndakuwara. Takasvika kuye vakarapwa zvavakaitwa panguva yepazuva iroro. Saka taakudzoka kuchipatara kuye takanosangana nevamwe vakadzi vandakanga ndisingatoziva vakanga vafonera kuti vari vakadzi vavo. Kunze kwehwani mumwe chete uyu ndiye vandaiziva varogara naye pari zvino, asi vamwe vandakazoonera kuchipatara. Saka taakunze takuchiti takuenda kumba ndoko vakati saka imi moenda kumusha munotengesa mombe. Ndikati aiwa kunotengesa mombe hazvibudi nokuti vakadzi vandaona vese vangu vachichengetwa neni. Kutanga tati pavakadzi vako vese vava mumwe nomumwe ane chikamu chake. Toona kuti pamari yaunganidzwa iyoyo tiri kusvika papi tozotanga kutaura navo kutengesa mombe. Saka ndobva zvatoita sezvapera. Ndakazoshamisika ndakunzwa kuti mwana wabamukuru wandogara naye afonera vanhu vari kumusha kuti tengese mombe nengoro. Ndaudzwa nababa vanhu vakatenge vapo pamba. Kwakuchizofona kumubvunza kuti ndanani kubata vanhu vese vaivai kunzwa ndezvechokwadi. Iye kuzomubvunza akati mwana yeye ibhladhi rangu. Ndikati ehe asi soro vacho vaifanira kubvunza vamwe nekuti nemiwo ndichitaurira kuti zvakamira sei. Sezvo munhu akakutsikai akakupai mari yokurapisai. Taizoona kuti zvasarira papi kwete kuti munomhanya kudaro vazatadza kunzwisisana. Ndobva watoramba wachifonera vanhu wakati iye zvino tsvagai munhu anotitengera mombe dzacho dzese nengoro. Kusvikira ndazofonera vamwe vacho vakanga varipo padanga nevanhu wati kana mafunga kutengesa ibvai matengesa zvese mokadabuda nemarata musiya zvinonzi zvangu zvamaudzwa kunzi hembe nemapureti ndo zvangu. Saka ndo mamiriro akaita nyaya. Inini ndichizoya kuno ndakatanga kuenda kumapurisa ndichiitira kuti nepachina mhuri ndichiitira kuti ndikurumidze kubatsirwa vanhu havasati vatengesa mombe. Ndo vakazondirifera kuno kudarira achangamira. Makaroorwa rini Nelson? 1998. 1998 July. Mune vana vangani? 7. Mukuru ane makore mangani? 23. Kombito upesi? 2017. 17? Ndiwa 2017. Ndiwa 2017. Mati Elson akakusiyira muri mega pamba kubva kuri kumushanga ane 5 years asingatsikeko. 5 years asikato pari zvino. Asi kutaundi ndo pandazombosangana navo. Maito waendera kutaundi? Kutaundi waigara kupi? South Ripaki. South Ripaki. Madzimai amakaona anga mangani? Kuchipatara ndakaona 3. Kusanganisira vari munhu? Zakura kuti madzimai mese muri vanhu 4? Ndiwo mamiriro azvo. Ndisingazozivawo zvimwe hangu asi ndo zvandiri kuziva. Zvamuri saka paari kutitengesai mombe nengoro vari kuti vari kuda mari yekuita sei? Ndo zvandaida kuti nditonzwisisawo nekuti yekuchipatara anga apiwa. Mombe dzacho ingani? Pakati pane 8 asi pane yakazenge yaberekwa isina kuiswa pakati ye9. Saka mane 9. Ko upfumi hwakaparadzwa kumashuro? Kubva mugore rapera pane mombe 5 dzakaparadzwa nekuda kwemushanda isabhadhara. Dzimwe dzacho dzikatotumirwa munhu womuraini kuti atengese ndiripo akatoenda nemari. Imi apa murikugara kupi? Tinomboti pachigiji ndoti kuHarare ndokune vana. kuHarare mune muchigarawo? kuStone Ridge. Stone Ridge yakabatana neSouth Ripaki. Elson, mambo tofunga bva zviri kutsanangurwa nemudzimai wenyu. Mudzimai wenyu here chikomborero choni? hongu. Ari kukupai mhaka yekuti munoda kutengesa akazvipfuyo izvozvo mombe 9. Mushure mezvo mane dzimwe mombe 5 dzakaparadzwa mumashure nekushaya hanya kwenyu musingabhadhare mishanda inoita zvipfuyo zvavanga vachiedza kududzwa kuti ndo vakasangana nenjodzi vakatambudzika nazvo kuti vanga vachigadzirisa dambudziko ranga ravawira. Asi pari zvino imimi masangana nedambudziko rokuti makuwara gumbo
Mauda kuparadza upfumi hwavanga vachichengeta vachishivira kuchengeta vari voga. Imi pa 5 years musipo muchifara zvenyu nemamwe madzimai matatu aya. Munoti chinazvo zviri kutsanangurwa nemudzimai? Ndinopikisana nazvo. Tsanangurai dai pamanyeperwa. Chekutanga ndechekuti ina handina kumusiya arega nemuri ndichitiza chinofara nemamwe madzimai. Ndaigara nevana kuHarare. Iye achigara nevamwe kumusha. Achigara nevamwe kumusha. Iye agara nevangani? Kumusha kwaigara taitine system yekuti mwana wese akuenda kusekondari. Since sekondari rinenge rikure aifana kuuya kuHarare. Wodzidza kuHarare chiwatira transport nemakufamba kwevana. Saka zvadaro kugara kwedu. Taiti takaona challenge takaona dambudziko. Ndototengesa mombe. Saka yagara kumusha nevana vadiki. Wongo. Achigara kumusha nevana vadiki. Maholidays vachitoya kuHarare. Imimi kutauni maigara mudzimai. Mamune mumwe mudzimai here? Mudzimai ndakazomuita 2020. Vanze vatatu ka? Kuita vasi vatatu. Akaona nevamwe akauya zondoona akafunga kuti vadzimai vatatu. Mudzimai wangu andogara naye ndiye wana ari panapa. Then vamwe vakauya vanhu ndakaita vana navo. Mwana wari naye. Saka ndakamufonera ndaita accident. Uyada kuona mwana wangu. Ndobva waine mwana kuchipatara. Kuti mudzimai wandiri kugara naye. Asi ndinomumaintaina because ane mwana wangu. Mudzimai mukuru ndopa? Mudzimai wangu mukuru ndeuyu. Asi akazviziva here kuti maita mumwe mwana nemumwe mudzimai? Anozviziva. Wongo. Komumwe wechipiri wacho? Wechipiri ndiye akagarapo. Komumwe wechitatu? Ndiye asipo ane mwana wandakaita iye. Wongo. Chititsanangurirai manje. Pamanyeperwa ndepapi? Right. Takaita dambudziko. Sisi sina upfumi. Ndiyangoti adzimai tipadambudziko ratatarisana naro iri ngatidai tichita mukuwirirana. Saidare kapa panzi munoda kutengesa mombe 9 nengoro nekukwadabura marata. Ndo chichemo china mai avo chavari kusumukira dare kuti dare rikwanise kuvadzivirira kuti mimi musaparadze upfumi hwanga uchichengetedzwa. Ipapo ndingaparamba zvekuti handida kutoda kutengesa mombe nekukwadabura marata. Asi nhau inge iripo sekutaura kwamboita pekutanga kuti ndakatogara navo pasi semudzimai wangu. Ndakati mai mwandatarisa kuona kuenda kumbwere. Chienda kunotengesa mombe imwe chete kwete dzese. Handiti mombe kana ngoro chinenge chatanga kutengwa kuti tirase tiwedzere pamari ndapiwa ndimuna tase handikuwadza. Kuitira kuti dokta patichapinda madokta muno kuti mari yatakachajwa ka yazi 300 ndokupinda mutheater. 450 ndiye simbi dzandoda kuiswa. 150 ndiye kutenga inonzi autoboot yekuisa gumbo rangu. Handiti kunoti hapana mamwe macharges emushonga, hapana nemamwe macharges achazodiwa nemadhoo aikutwa ipapo. Saka ndakati adzimai chienda kunotengesa uchi kuitira kuti dokta panenge akuita se akuasisa gumbo rangu nekuti ndakapane zvimwe zvichadiwa ipapo pagumbo iroro. Saka munenge muchingonotenga pana kuti tozotanga kutsvaga mari tapamberi pani padhokta azviiti. Ndo pakatangira nyaya. Vakati ina vana kupinza inini. Vakaenda kuna mai vakati ngatite mudeme tirapise munhu. Ndakati akoma kuti ngati mudeme tirapise munhu. Ini ndiri musoro wemba. Ndinoziva zviri muhomeni. Muhoma unoti ndiri kukuchengetai. Makuti ngati mudeme senyiza kuti hapana mari. Saka ndiye kutengesa mombe ndakazotaura kuti pa conversation ndiri kumana kuti ndiye kutengesa mombe kana ngoro. Zvakanzi murungu ndiye kutengesa mombe kana ngoro amusupiro update. Ndati update ndiye imwe yamuri kuda update yatiri kuda iripo chiri ndiye kuti isusuka takanzi tidzoke Thursday kuna chiremba achiona kuti gumbo rangu rakuita kuti riswe simbi pakuseka wandaitwa nepasi. Ndobva vaziramba izvo. Ndobva ndafonera mwana komana ndakati inini ndiye zvandiri zvikaiti andina kwandokwanisa kuwana mari kunze kwemidziyo yangu yandakashanda. Ita kuti utengese mombe 1. Ndobva vazvenzi vabva vadzisa kuti kumusha. Ndobva ndazofonera anonzi Enoki. Ndobva ndamuudza kuti akati tichienda seizvozvo baba. Zvakanzi
ava ndo pavafamba vachienda kumusha Girigiri. Vatondisiya ndiri kuchipatara nditori mugomo nditori mararo store. Vafamba vachiuya kuno takaenda China. Friday vafamba vachiuya kuno. Inoko yakura zvakadini? Muno mungura tori Sadipi. Hongu. Ndabva ndafonera kuti chi munhu ari kuchengeta mombe wacho ndakada kumbira kuti ndomubhadhara ini munhu ari kuchengeta mombe dzangu. Ita kuti ndiita semutsvage bhaya makwana bhaya. Munoenda padanga ndotaura nebhaya inini. Since ndiri murwichi webonding wemombe. Ndotaura nebhaya ndotengesa chi ndotengesa mombe. Ndokunza kuona chinondibatsira pakuti asi pakurapa kwandiri kuita. Nokuti munhu akanditsika uyu akandipa 800. Akataka kuenda 100. Ndobva ndaiswa zvese zvimakadhi zvapera mbazwa ne800. Saka unoti pa 800 ipapo paida kuwedzerwa chi 100 kuti ikwane 900. Yataura namachiremba kuti otogutu ne theater ne simbi. Handiti hapana lebhei yawo izvi ndezvokutotenga zvadaro kutenga izvi. Ndo mari inoda kuwa chiti nani nemunhu akanditsika. Ndati statement yawataura iwe yawati imaringe nezvipfuwo. Wati zvinotengeswa nokuda kwokuti chi? Takasangana nematambudziko. Totengesa chinhu nokuti ndo mudziyo yatinayo, ndo zvinhu zvatobatika zvatinawo maasi zvatinawo kuti kana ndichinge ndaitawo dambudziko handiti sekumashure kwokuti angogara chingosangana nezvoti asangana nacho kuti amai mwana atengesai chakati, amai mwana atengesai chakati. Handina mari yaitorawo maoko mangu ini. Ndaita kuti mai mwana distributai mari kune izvi neizvi. Kusvika nanhasi ndo zvatinongoita. Mudziyo uri mudanga. Mari? Mudziyo wemhuri, handiti? Hongu. Hausi wako iwe uri wega. Hongu. Kuchakuzoita kuti utume mugari wemumusha kuti tsvagai anotenga mombe auye padanga nditaure naye. Iwe adzimai varipo chii? Ini ndaenda pererwa ndaona kuti mukadzi wangu zvandataura naye tichikupirana sevanhu vamwe chete aramba. Saka ndaenda kutsvaka kuti ndione rubatsiro rwenikumudza kuti nokuti kufamba ina ndichakwanisa. Mukadzi wako paakaramba pfungwa iyoyo akataura kuti kudii? Mukadzi wangu angoti hazvito ndopakaenda kunotenga tite mudeme kuna tirapise munhu. Ipapo pakaipa here pekuti ngatite mudeme tirapise murume? Togoita mudeme ini ndichiziva kuti muri yacho ndiri kuichengeta vana mari. Aiwa. Ndati pakaipa here pakataurwa nemukadzi kuti ngatite mudeme tirapise murume? Pakanaka unge mari yacho ngairipo shangamiri. Patika izvi kusavapo kwemari kando zvawakufana kuti utsanangure kuti ava vazvigamuchire kuti mari haipo. Ndakatsanangurira zvese. Ndakatsanangurira ndakati ine zvana handina mari handiti kurarama kuri kuita mhuri yangu yese handitika kunobva mumaoko mangu. Zvishoma zvandinge ndinazvo izvozvo zvandoida se zvandokwanisa kushanda shoko rataurwa rekunzi wakabva pamusha waane makore 5 usingauye kumba. Iwo wapindura uchiti makaita chisungo chekuti iwo unogara kuHarare nevana adzimai vachigarawo. Manga muchiri kuonana semurume nemukadzi here kana kuti iwo wanga wagara kwake amai vachigara kwavo? Changamire kutaura chokwadi pamberi paMwari. Nyaya iyi takatombogarira pasi nehama dzake nehama dzangu. Akati iye haachafila kuve semukadzi wangu pakugara kwedu pamberi pehama dzake nehama dzangu. Kumashure kwakatombondikumbira kuti ndipe gubhuro. Ndakati handikwanisa kupa gubhuro because uri mukadzi wangu. Kana iwewe uchida kunipa gubhuro wanzwa kuti wachada nezvako kududzira kuti pamakore 5 aya zvakapano kuti uyu zvikomborero wasamutore semudzimai wako. Kwete, iye ndiye akasamutore semurume wake ine itora semukadzi wangu. Ataura zvikonzero handiti ndiwe. Saka zvinoti hapana kumba kwawaienda uchiti uri kuenda kumudzimai wako kuna zvikomborero kwemakore 5 esadarika. Kuenda kumusha asi kumba yedu iri kuno kuti yauya tisangana. Kumba yenyu kuHarare. Asi kumusha kunokuwanga usingauyi. Kumusha ndinge ndisingauyi nekuda kwezvikonzero zvandaimuudza futi kuti waindisiri kuuya kumusha kuti handiri musha. Pane nyaya yataurika yemushandi yakazotakurwa nemudzimai wako. Mushandi uyu aenda kunomhan'ara kubhindura. Iwe ukataura shoko rekuti tengesai zvipfuwo zvacho zvese mubhadhare mushandi mari yake. Right. Handina kutaura saizvozvo. Ndoda kuti munyatsondidzukisa mambo. Handina kutaura saizvozvo. Ndafonerwa inini nemushandi akati baba ndakuda mari yangu mazuva awanda. Ndobva ndati ita kuti nditaure nani naamai. Ndobva ndataura navo ndakati amai pamombe dzedu ipapoka sinzi chokwadi kuti mukomana uyu ane mazuva asina mari yake. Tengesai mombe imwe chete. Matengesai mombe imwe chete kana mari yake chikwana mumupa mari yake oita se oenda.
kana isingakwani tinotaura tichibva ipapo mushando wacho aripo. Handiti kana matengesa mombe imwe chete mushando abhadharwa ubva aenda totsvaga zvimwe zvokuita tinge takuzogara pasi toona kuti toita sei nemusha wedu nezvinhu zvedu. uchigara napasi nani? Nemudzimai wangu. Nemudzimai wako hongu. Saka pamushando uyu mushando akatozinda kwaSapo nekuti mushandi ndakamuudza kuti akati iwe ndati amai vatengese mombe vakupe mari yako ita sei uende. Mushandi aona kuti amai havana action yavari kuita. Ndakatozovafonera futi ndakati nhai ama nesu pamushando uyu makazoita sei nenyaya yemombe zvakatinzwa amai mimi pamamushandi paakaenda kulebha kukoti kuBenini pamati mimi murume akafona akatitengesai danga rese remombe mubhadhare mushandi. Murume nyari kuti ndakakuti tengesai mombe imwe chete mubhadhare mushandi chokwadi ndechipapo. Tanga tichitanga kutaura naye ndoshoko raakataura rekuti tengesai danga rese. Sabhuku ava varipo apo achigija. Ndobva ndaenda tapindurana nemukomana kuti mhinduro yapindurwa hayaiti. Ndobva ndatoona Sabhuku achigiji ndikati baba ndiri kukumbira kuti muzoita witness yangu kuti mukomana uyu anozofungidzira kuti ndiri tsotsi. Ndoda kuti ini ndamuudza kuti 2 weeks ndoza ndinokwanisa kugadzirisa nyaya yangu kubvira kumurume wangu nekuna vheti. Kana ndagadzirisa nhau idzo ndoda kuti muwitnesere kuti anzwisise kuti handizomutsotsa mari yake. Ndotanga ndagadzirisa nyaya iyoyo. Sabhuku ndimi witness yemashoko aya yekunzi mudzimai akanzitengesa danga rese remombe. Danga rese yangu handina kushinzwa. Ndinoudzwa shoko kuti tengesai mombe mubishi mushande mari yake. Ndo shoko rakabvara makanzwa imimi shoko randikanzwa. Alright. Rega tiende panyaya yetsaona yawakasangana nayo yauri kudira mari. Itsaona yerudzi yawakasangana nayo. Ndakatsikwa nebhazi. Okay. Saka muridzi akakonzeresa tsaona haasi kurapisa here? Muridzi akakonzeresa tsaona akaripa $800. Tongoti akaripa $900. Ndopa yakaperera ipapo here kana kuti ndopa zvakagumira ipapo. Saka pa$900 yachina iyoyo haisati yapera mari kushanda. zvinoitika nezvekudaika bhazi rinotariswa kuti ringe rine wangori mubhazi macho here kana kuti wetnesiri mubhazi uzi bhazi rinotariswa kuti ringe rine insurance pekutanga kana uri mukati maro unokavhwa nepassenger insurance but iwo wanga usiri kunze yatsaona but still mamedical bills ako ese anofanira kukavhwa kane akonzeresa tsaona ende iwo unoclaima mabills ako painsurance yavo zvorova kuti mamedical bills ese auri kufesa aya uri kufanira kudocumenta marisitsi ako ese ivo vokupa claim form rekuinsurance yavo woclaima mari yako kuinsurance. Kana ivo waita mabills avanenge vasina kubhadhara hatiti ivo waita mabills anosvika $2,000 vakupa $900 pakuti 2,000 minus 900 woclaima chi balance ye$1,100. izvozvo ndozviziva mama, asi chikonzo chakaita kuti nditengese mombe ndechekuti kuti nditi inini akanditsika wacho anondipa mari nokuti anything chati chikudiwa anondipa mari hongu ndizvozvo, asi nditarisiro yangu inge kuti pakundipa kwaye chaita mari ka ndekunozomendera nemari sisi ndarapwa ndapora ndokuti mari zvinhu zvandakashandisa zvozvo kuchipatara pakunditsika kwakaita mari sisi ndeaya kana ndakuchizokulema ndakunokulema ndane mari sisi ichokwadi ane proof inoita kuti ndakarapwa kwakati ndakanzwai gumbo rangu rarai ndakwanisa kuti chakonzeresa muromo wokuti adzimai vako varambe kutengesa mombe watipakudzisa kuti chii ndachinzwisisa wadzwisa chii kunzwisisa kwako kuti ari kuti inini ndinoda kuti ndine mumwe mukadzi vanofanira kundibatsira iye nemumwe mukadzi kundirapisa. asi vanenge vari romo here ipapo? uromo huripo nini maonere angu inini ndokuti inini ka havasonzwa peni andiri kunzwa semudzimai wangu. hatimboisei peni padivi, peni yazoyawo mashure. Mudzimai wechipiri uyu paakauya wakavazivisa here kuti vazive kuti tavaviri pamupambo pano? Ndozvandikuti mambo takambogara pasi nehama dzake nehama dzangu zvakaramba zvokuti uvazivise? Vakati haina handitenderana nazvo nokuti
muna October last year tagara pasi tese murudo ndezve last year zvoda kutaurira musazofunga kuti pamweni handiwadzane nawo kana tatifambidzane nomukadzi wangu pa5 years ari kundiclaimira kuti ndakamutisa ndakatogara nawo pasi ndakati amainas ndafunga kuti ndinopedzisa kuroora pana Tezvara ndakatora mombe 3 mudanga imomo takaenda pana Tezvara ndakanopedzisa kuti asi kuroora muna semu ningiri semu yei iroro ndobva ndati ndakuisa matombo rababa vangu neramai vangu handiti vakaramba kuenda tisati tabva panyaya yemadzimai avo unoziva here kuti iwewe tsika dzinenge dzichitokutarisira kuti uripe mudzimai wako pamadzimai maviri aunawana zvese izvozvo zvomambo ndakasvika pastage dzese idzodzo vakaramba kuti handigamuchiri but zvakuitwa naatete vake kezvo vanenge varimo mukati mazvo takatosvika pokuti takasvika nehama dziripo dzake nedzangu inini takatosvika patakatogara takatoonesana nehama muri kurambei kuripwa imimi pamadzimai maviri ari paya ari madzimai ayatoripo kutore vana ndokwaari kutogara kwacho seini muri kuramba kuti handidi kuripwa nekuti handisi kuwagamuchira haisiriyo nhanho yachoshanganiza tingaambokudzoserai kumashure zvishoma taura itinzo panhau yaari kutaura kuti nemukadzi wangu tinowadzana naye zvaita sekunge zvine kakupesana nguva zhinji nokuti kubvira pazvipfuyo zvaari kutaura kuti taitobatirana pamwe chete nokudii uchatengera mushonga mombe angasisatengere kuripira matero emombe angasisabhadhari gore rakapera takazopedza gore rese kusisina dhipi tichitengera dhipi mombe dzikazotanga kudhibha muna machi tichimuudza achiramba January kukaruwa January disease kwedu pachibhichi mombe dziri kurwara akaramba kutenga mushonga akati nini chandinokwanisa kukubhadhara mari yemaintenance izvi zvenhengeri izvi ndo zvakakukoshera zvemaintenance zvomombe munoona mapiri ndikatsvaga vanhu vanondibatsirawo kurapa mombe nokudii saka ini ndakanga ndakurwadziwa kuti mombe dzaanoramba kuchengeta pamakore 5 aya akwanise kutsika kumusha mombe dzinovakirwa matanga anoda kunoiterwa nekuripirwa nguva zhinji hauyo ndinotsvaga vanhu vandinobhadhara nechibage changu kana magirosari andinge ndaenda nawo kumusha ndinodya handiti gore rapera iro zhizha ratirinei haana kutenga mbeu haana kutenga fertilizer ndinozvimirira inini akaenda akanovaka mumwe musha kumudoro nemukadzi akati zvoko kumochiona mega saka inini ndakanga ndiri panharo dzokuti kana iwewe usiri kukwanisa kumira nini pazvinhu zvacho zvauda kuti uburitse ngatiite donation nowari kurarama nawo nokuti vamwe vari kudyira mari ichokwadi here kuti wakavaka mumwe musha kumondoro nai erusoni ndakaenda pamusha pababa wangu mubvunzo wako waudzo handava kuvaka musha asi kuti ndakaenda pamusha pababa adzimai vakuru vacho vanozviziva kuti ndo zvakaitika vanozviziva kokwachigiji kunoku ndekwani ndekwangu saka uko kumusha kwababa wakaenda nani ndakaenda nemudzimai ndakatoti handiendese vakati nandiende kana uyaripo waida kuenda navo kuti mutambe kunoku here kwete nyaya iri kuti ndida kusadombora baba vangu namai vangu ndakanokumbira kumadzikuru angu chinoitika ndechekuti chandiri kuona chihombe chiri panapa ka osona ndikanika kuzvikudza so nyangwe takagara muno mudare kakuzvikudza unako kamwe kekuti handinzarwo ndoita zvandoda unako kauri kutoratidza unyangwe neni mama kanova chinova chinhu chisiricho chandotarisira kana wauya muno mudare wauya semwana zvininipisa kwete kundiratidza kuzvikudza dare rina mambo mumwe chete nyangwe uchiita zvinhu zvako ende nyaya iyi ndainzwa ndakaitora as an emergency nekuda kwethe nature yacho yaimaitirwa azvaiitwa kuti mudzimai akungogamuchira vanhu vaakubva kunze vachiudza mudzimai pamba kuti tauya kuzotengesa ngoro nemombe adiye ari kuzvichengeta pamba paune makore 5 usina kupaenda wotumira vanhu kuti endai munotengesa zvinhu zviri pamba ipapo wouya kudare wobva wati ndaivatuma kunotengesa mudziyo wangu asi uchiziva kuti mudziyo yacho ine mudzimai ari kuchengeta kuchengetwa kwemombe haupo kudhipiswa kwadzo nekuteererwa kwadzo haupo kubhadharwa kwemushandi haupo pakutengesa ndipo wowanikwa mamboka sorry zvenekuti ndakupindura muchitaura pari pekubhadharwa kwemushandi ndaitumira mari chibhadharo panenge ndakoniwa ipapo ndopata tingatengesei mombe
kumatare vakasungiswa kuenda kumatare ikoko ndingakwatsana rimambo kuti mupanzwisire zvakafamba sei nokuti vasati vatenda kumatare vakatombosvika kwaSabhuku ava vakatumirwa munhu naSabhuku kuti uyai vakaramba isusu kumatare kana munhu anyaya kuenda kumatare yakusungisa munhu chinongobuda chekuti munhu yanga asibhadharwa mari noda yanga achibhadharwa mari achiona mari yake haiwana mari kunosungisa kuti ndechikwereti kumatare saka izvozvo ungoenda kudare zvoratidza kuti munhu anga asikubhadharwa chii mari yake anga asikubhadharwa mari anga ine chikwereti saka asungisa munhu endi pachipari ava vanenge vatakaufungara kuti wada kupedza zvinhu zvavainawo ivo handiti uchichengeta zvakwamainini hausi kukwanisa kubudira mhuri dzako pachena dzese so kuti uku neiko kana kusina chiriko afanira kugara ndozada kuna chiriko zvobuda pai zvobuda pachena saka zvakasabuda pachena manje zvinoita sokuti uda unotora zvokwamaiguru wese wato nenguva usikakuende kwamaiguru upi kwamaiguru ikoko kuti kumondoro saka maiguru afunzwa kuti zvangu zvese zvada kuparadza kwamaini zvisina kuita zvisina kubatwa ndobozoti kuti adi kuti murume wedu teseka unogara dare rekuti kana paita dambudziko pakaitwa 1000 amainini toita sei mune pakaitawo sei ini ndine pakaita sei tosanganisa kana pari pashota totangira papi totangire pa ndopfunga dzenzana amaiguru manje ende hadzina kushanda vafunza kuti wakuparadza handiti uku uchichengeta kupi ende varumaita kugona kuzvita so mukadzi kana kupopota achida akadaisiwa pane basa unyonyeta se pabasa unyonyashata mhuri dzakofana kuziya dziyarabisa dzinozivana kuti ukunei ubharansisa zvinhu zvani ubharansisa zvinhu zvako zvofamba mune zvakanaka wakaita wani vakatofunzwa pamwe kuti munhu ngazitengeswa pamwe kune 1000 pamwe kune dangori mombe asi zvangu ndozvinhu ngazvitose ngazvitengeswa saka ringe vakubvira nhaka yavanoona vati 7-8 ndiyo nhaka yaringe vatoti nhaka yevana vangu ipi iyo nhaka yevana vangu yakupedzwa yese kwamaini hakuna chabvawo obva tanoda uchengewo chii zvavainazvo kuti ngaisangane pakati tore pamusoro iyoda chimwe chinhu mashoko ake akataura pamusoro pezvipfuyo izvi akati inini isimba rangu idikita rangu hazvisi zvinhu zvekwashonhiwa kana zvekwamanhanga zvinhu zvekwakadeni saka inini ndiri kudya simba rangu hazvisi zvako ndozvandakamubvunza simba rako racho richichengetwa nani une maudhiyo aitumira inini ndichimupindura ezvaaitaura kuti isimba rake saka ini chakandirwadza ndechekuti ndakamubvunza ndikati simba rako riri kumbochengetwa nani iwewe uye pamakore ese andakagara ini ndichirarama newe ndakanga ndakagara ndiri sani mumusha mako kana iwe uchiti zvinhu zvako zvese ndezvako iwewe inini handina chinhu akazoita conversation kuti akataura nemwana akati amai vako vanenge vachiti vakatarisa matoki vakatarisa mbudzi vakatarisa mombe obva atarisa imba iri kuharare kuno obva ati zvese ndezvako kuda kupamba zvinhu zvangu zvinhu zvemadziteteguru angu ini ndo shoko riri kunyanya kundirwadza iro rokuti kana achida kubatsirwa uyu ngatisvike pakuwirirana tichitaurirana mune zvakanaka kwete kuti aite zifa akashanda ega zvinhu zvekuti inini handina kana chandaita kunyange ndiri kumusha asi ndine zvandaibatsira mombe idzodzo kutanga kwadzo dzatateguru waanotaura dzisati dzauya takatanga kutenga dziri 2 matsiru 2 1 paSasapo 1 paMutonda iri mari yaaitonichengetesa kumusha tatenga matsiru ayo 2 ndobva abereka ndobva tatenga ngoro yedu ndobva tatenga gecho idzi dzakazouya asi tatanga nedzedu idzodzo but yanenge achingoti isimba rangu ndo shoko rinonyanya kundirwadza iro kuti saka inini mumusha umu ndakararama ndiri sani uye ndakanga ndisina here chandinoshanda anongabvunze woenda wobvunza apa kuti iwo utaura vachiti rangu uyu ndiani uyu hazisi zvinhu zvemhuri here izvi kana uchiti mhuri handi nemudzimai nevana 7 mudzimai ndiyo wokutanga sei uri kuita zvinhu wega iwewe poratidza kakuzvikudza karipo kuti ndoita zvandoda inini vamwe vese havana basa naiwe Sabhuku murume uyo ane makore mangana asingauye pamushapo iwe 5 years idzodzo 5 years dzakuzongoapia pakuti ndoda kutengesa mombe Sabhuku pamba hapana chikutengeswa pamba hapana chikutengeswa handadake kuraramira kuharara achienda chinovaka kuharara achiita zvaari kuda
ngatirege kushandisa tsaona kuti tichimbunyikidza amai ava kuti gamuchirai tengesai zvepamusha. Garai pasi mowirirana. Kana zvaitwa ngazviitwe mukuwirirana, kwete kumbunyikidza amai ava kuti amai ava vaite sekuti munhu asina basa. Wozi zvinhu zvinorwadza. Matauro ari kuita amai ava vashandira musha uyu kwemakore 5. January disease yakauya ikatsvaira mombe dzese muno. Mai ava vakashingirira kudzichengeta ndokuti dzivepo. Saka ruremekedzo rwavanopiwa ruri papi pasimba rese ravaratidza kuchengeta musha. Kana uchida kutengesa mombe uchida mari, unogara pasina adzimai wako wovaratidza kuvaremekedza nebasa rose ravakaita rekuchengeta zvipfuwo iwe usipo. Then mowirirana motengesa. Kwete kuti unotuma mumwe munhu iyeye ndiye wotosvika wodza amai ava kuti ndakutoita zvandanzi ndiite nemurume wenyu. Aiwa, hazvidaro. Amai, ndakandisipo panzvimbo ndiri kuHarare, vanhu vaitosvika pamba pasina munhu. Ndopandakazofonera sabhuku kuti misai vanhu vari padanga pangu vaitoratidzana munhu. Sabhuku pamba ipapo hapana chinotengeswa. Amai ava vasina kupa mubvumo. Nekuti dudziro iripo mumusha menyu ndeyekuti Elson ane makore 5 zvamunoziva imi asingatsike pamba. Amai ava vachishanda pamba ipapo nezvipfuwo zvese zviripo. Munonyatsoyeuka zvakaitika makore mashomana adarika. Kuti matanga akatsvairwa ese akaenda. Saka kana dai amai ava vasina hanya, dai mudanga muchine mombero. Mombe dzirimo mudanga nekuti amai ava vakaramba vakashinga vachiramba vakamira. Saka sei vakutarisirwa pasi pakuparadzwa kwazvo? Hapana chekutengeswa ipapo. Saka kunge amai ava vawirirana nazvo vanyora pasi. Ende ivo ndo vanotengesa. Hapana mumwe munhu mushandi kana munhu wemumusha menyu anotumwa kuti ari kuuya kuzotengesa zvinhu zvepamusha paamai ava. Ndikuzviona kuti wakakuwara pakuda mari. But nyaya yekutarisira amai ava pasi apa ndoyandasema iyoyo. Kuti ava vari kushanda, vari kuchengeta zvinhu pamusha. Chivaremekedzaka. Zvino vakasaremekedzwa, zvinhu zvacho zvoparadzwa, vachasara vane. Uyu ane imwe mhuri, ane mumwe musha uripo kuMhondoro. Ane dzimwe dzimba dziri muHarare. But amai ava chavakatarisira ivo chii? Chinovararamisa chavanoraramisa ndo pamusha ipapo pega. Saka ngatiwirei pano. Kana paine chinotengeswa kana chinoitwa, amai ava vanotanga vabvuma. Kana vasina kubvuma, hapana chekutengeswa. Taura chinzwa. Ndikukumbirawo kudarira Mambo Chinamora kuti mudanga imomo hadzisi mombe dzesimba rakuchite dzirimo, mune mombe dzemadziteteguru. Takapiwa dziri dzeuripwa. Takagara pasi nehama dzakaonesana kuti dzofanira kuti dzichengetwe nei. Ndiri kukumbira kuti mombe hadzo idzodzo dzibudiswe. Tsvagwa mwana udzichengeta pauri. Mombe ngani idzodzo? Mune mombe 7. Nai ndizvona yambwe. Ingani mombe dzekudzi dzemadzitateguru? Mombe dzakamboenda sei mombe dzacho dzinonzi dzemadzitateguru? Mombe dzirimo imombe dzakabviswa dzeumai. Ana tete vakafa, ndadzidza tezvara wangu. Iye ndiye asara ari wekuruzirwo anotambira zvinhu zvana tete nevana vake iye. Saka pamombe dzakauya dzasara chete dzisina kuitirwa mabasa adzo. Dzimwe dzindo dzavapedza kutengesa nekuti pavaititengesai ndavaudza dzimwe dzine tumhuru tudiki, dzimwe dzine mazamu. Vobva vatipindira ipo. Saka dzirimo dzandiri kuziva i2. Nekuti dzimwe dzachoni dzakanga dzasara dzakadziri 4. 2 dzachoni dzakabva kutengeswa manje mune April. I2 dzekumadzitete Ndo dzasara. pasitiro hadzisi dzake kwa. Iye arikutendedza. Hadzisi dzake. Ndizvo ndakwenda mberi. Muzivo mombe ndianidzi. Madzitete. Saka hadzisi dzake. Madzitete ndo vane sei pamombe idzodzo. Ndo vane kodzero yekudzitengesa kana kudziuraya vachidya nyama. Ana tete vakafa. Ana tete vakafa. But kanyangwa ana tete vakafa hakuni vanasikana. Vake iye ndo asara vana vacho. Ndo vanoasuma uridzi hwemombe idzodzo. Kwete iye. Kozi mombe idzodzo hadziparadzwe varidzi vadzo vasingazivi. Nyangwe akatova mudiki zvinengei
ndovanotungamirira kuparadzwa kwadzo. Kana dzichiparadzwa ngadziparadzwe varidzi vacho vachiziva. Zviri nani itengeswe tichitoudza kamwana kacho tatora mombe yenyu iyi takuitengesa kuti tibhadhare mari yenyu yekuchikoro. Handiti ende kana ichitotenga mari yacho kana tichitengesa katitengesere kuti uyu adye, totengesera kuti varidzi vacho ndovanotanga kudya. Uyu wozoita sei? Wozowanawo chake chikamusa baba. Handizvo here nhai masabhuku? Ndimi kavakuru vacho tsanangurirei kana tiri kutadza. Izvozvo nemo chaimo zvokuti pamusoro ngade kuwedzerawo zvangu mamashuwa nokuti kana uchinzi musha mukadzi zvawashanda nemukadzi aripo iyeyo zvinoperera kumukadzi ikoko ndiye anenge achitonzi ari responsible kuzvinhu izvozvo. Hazvifaniri kuzenge zvichingotapudzwa chienda kune kudii. Zvinenge zvitonzi muridzi wemusha ndiani? Mukadzi. Ndatienderana. Pandotoda kunge kubva kuna Elsonze kuripa mukadzi uyu. Mbiri. Dzaunobvisa iwe woendesa kumudzimai. Madzimai ako tuwaya. Totanga tagadzisa ikoko kana tagadzisa ikoko tozotaura zvimwe. Patsika dzedu kana wafunga kuti chipari unokumbira nokupa mukadzi nokupa mombe. Ndafunga kuparikaya ndotsika dzedu idzodzi. Saka ndodzikunzvombe mbiri dzakafa padzimai vangu. Rati hai ndazvinzwa mama. Asi nei ndine chikumbiro. Hamati chikumbiro changu chinogona kukamuchirira nebere. Tauritiso. Ini nangu mama. Kana ndichikangasa ndikukanganisa. Ndangokumbira hangu kuti zvachona zvose zvichienda zvinooko memukadzi wangu. Nekuti ndine mombe idzodzo. Kana pachinzi paruda kushiwa mombe mbera chasikutuwanzi nemukadzi wangu dzese. Ngokurongo chindorita rake ndoshamu ndosara ndisina chinhu. Kuti ndine mombe dzangu kuti auridzo mambo kuti. Ukuramwira ini? Handisi kuramwa. Ndikuripise kuti pamusoro pamuromo wako iwo. Handisi kuramwa mabasa. Sizozonodza sabhuku nevemhuri yako ndovanoudza izvozvo. Woudza nemhuri yekumudzimai kwete kuudza ini mama. Ndikutotaura pachikumbiro chamukutaura. Inini handiite izvozvo. Ndati mudzimai ndewako, handiti? Unoudza vabereki vake wouyapo. Woudza vemhuri yako iwo wouyapo. Woudza sabhuku wemusha wouyapo moita zvinhu izvozvo. Kwete kuti uudze mambo kuti aite izvozvo. Zvona kuti uri kuramwira mukadzi wako kwandiri ka? Nekuti iwewe waita mahumbwe ako. Ndakurambidza kuti mombe dzako dzitengese watondiramwira mukadzi wako ini muno. Wega wataura kuti mukadzi ndewako. Saka kana wakuudza mambo kuti ngaatore zvese kwandiri uri kuudza kuti ndingangofunga sorry mambo ndingafunga pamwe nyaya dzinongoperera dzomuno. Nyaya dzinoperera muno mupa kudi? Makadanana muno? Chaudza chaita kuti tiungane muno muchii? Handiti kuchema kwemukadzi kwekuda kuparadzirwa pfuma aripo. Pfuma yacho ichitoparadzwa nerwesei. Ndo zvatiunganidza muno. Handiti? Hauzivi waunganidza dare rineri. Dare rino raunganzwa nemukadzi wako auya achichema kuti mambo pfuma yandiri kuchengetedza pamusha yakuparadzwa. Ndiripo. Ndisina kana chandaudzwa nezvazvo. Ndozvataunganira pano. Kana iwe une zvako zvauri kuda iwewo kuti zviitwe pamusoro pemukadzi wako unokwira dare. Kwete kuti watora advantage yekuti mukadzi wako auya nechichemo iwe wobva wada kutaura zvinangwa zvako zvaune pfungwa dzako mumusoro mako. Indoda kundierera iwewo. Ndozvaunganira dare rino pano. Handikumbira muregero mambo. Ndasimuka kuuya nhasi Sande kuti ndigare rino dare. Nechikonzero chamai avakachema. Ndikakumbira mambo batsirai amai ava emergency. Iwe wautorawo advantage iyoyo yekuti uda ududze kuti mukadzi ngaatore zvese. Kana uchiti sabhuku unzwa zvoka vari munoko. Muudza azvibati.
zvandataura ndizvozvo. Hapana chikutengeswa, hapana chikuparadzwa. Amai, chengetai zvinhu izvozvo. Kana zvisina kuitwa neunhu, zvisina kuitwa zvichikuremekedzai, rambai. Ngazvikupei ruremekedzo rwemunhu anga achichengeta zvipfuwo pamusha kwemakore 5 baba vasipo. Kwete kuti nerweseri motoita kuudzwa kunzi nemunhu wemumusha kunzi ndatumwa kuti nditengese mombe dzamuri kuchengeta. Umai hwacho unozovapai. Sabhuku ndikukumbirawo zvandareva zvichengetedzwa. Kana paine zvinenge zvaitika ofisi yamambo munoziva kwairi. Munokonera ofisi yamambo tobatsirana kubatsira kuti amai ava vange vaine rugare pambava varege kuramba vachivhiringidzwa vachiparadzirwa zvinhu zvavari kushandira. Ndapedza. Mombe dziri kuenda kudzoenda rini? Dziri kuenda kumusha kwavo here noti? Dzinoenda kwavari, ivo ndo vanosarudza kuti vanoda kudzisabu. Vakada kugara nadzo mudanga imo vachidzichengeta vanochengeta, vakada kuisa kumusha kwavo vanoendesa. But ndedzavo. Ndoenda ndonongedzera mombe dzacho. Mudanga umo? Aiwa, okay. Ngadzipe kunze kwedanga. Hauripe mukadzi nesimba rake. Isati kubvisa kuti mombe ndedzako idzi. Sabhuku avo ndo vanozotibatsira pakunongedzera kuti iyo mombe yakadii, iyo mombe yakadii. Asi yekuripa inobva kunze kwedanga, haibve mudanga umo. Because danga iri mukadzi uyu ndiye arichengeta kwe5 years kawo. Saka kana aripo nemuperi mudanga umo chichaitika. Chokwadi. Kuti watanzira dzima kuti mari yamakachengeta yambondipaiwo ndikupei. Zvinobva kunze kwedanga. Ndouya mudanga amai avanongedzerwa. Sabhuku wotodedzwa yaone mombe dziye dzandikuripa adzimai vangu dzakarewa namama. Dzoripwa wodziona. Ndati zvinoya rini? Mambo ndokumbira kuti mundiregerwe ipapo. Iko nezvine estate yandiri asi ndakuziva kuti ndichakwanisa kuwana mari kuri. Since ndisingaenda kubasa. Zvakadati rini? Handamboti mangwana, handamboti nhasi. Ndipo makore 5. Unoona kuzvikudza kwakarikuita. Karikutenda kuzvikudza zvako. Kwete mama. Ndikutaura chibva pasi pemwoyo wangu. Nokuda kwokuti makore 5 ekuti wakabereka makore 5 kuti aite 10 kubva pane 5 awasiya mukadzi woita 10. 5 makore kuti uripe mombe 2. Pese pawaita musikadzi waiwo uchiita kudzoko waimirira makore 5. By 26 September ndoda mombe dzodzo. 26 September gore rino. Ndakupa 2 months. Zvekurapwa kwako handauramba kuti rapwa, asi ndati unogara pasina adzimai vako mune zvakanaka, vowirirana nazvo, moita zvinhu zvamawirirana. Kwete kuti adzimai vanobunyikidzwa, kutongoerekana munhu aku, kutongosvika kuti ndatotumwa kuti nditengese ngoro nemombe. Izvo zvazvirwo. Unowirirana navo. Kana mawirirana wabvuma, sabhuku woziviswa, zvonyorwa pasi, zvoitwa. Asi kana amai havasina kuwirirana nazvo, hazviitwi. Handakuramba kuti urapwe. Handakuramba kuti gumbo iro rirapwe ripore. But ndati respect uku. Nekuti vane makore 5 vachichengeta danga iroro, vachichengeta musha, vachichengeta vana vako. Vana 7 is not a joke. Amene mambo ndikukumbirawo kunze. Ndaperera pano. Ndachada munobvunzwa. Ndati mombe 2 ndikudzira by 26 September. Zvokurapwa kwako nekuda kwepfuma iri mudanga ndataura nezvayo. Sabhuku vazvinzwa. Sabhuku ndiwe muchengetedzi, ndiwe mufudzi wamambo panyaya yezvandataura muno. Ndatenda. Vamwe Sunday vaninawo mugavasani. So sorry.